welcome ya Jazz Sender. Basa rakatanga musi wa 23 June. Ndawa kusvika musi wa 31. Anova 31 ine zuro. Nhasi ya finishing goal nhasi 1 August. Saka tinotenda Mwari pa simba rakatipa because panguva takatanga kukanya pazuva ndataura kuti musi wa 23 ungori kusi kukanya tu takaripuranya kwemazuva matatu tikatanga kuchera pamuseni tikawaka kusvika pastage yataazviri. Saka panguva ino tabira kusvika patezi kuti it's official opening. Temberi rakauka zvemhando pamusoro-soro rakapinda mari budget yemari nepatemberi pakuvako taita yakari pa 9,000 but pane zvinhu zvakawanda zvakanga zvisipo zvakaita nge mawall towers, pane nawe mapira nechitira chika basement. Saka mukakaurira mapira apa munotoona kuti nezvazviri pabudget munotoona mari yakaplaza apa matiles ega akayamari yakaita 2,000. Mapira ega ipinda bedroom nechitira basement of course but mapira apa ari kuma 35. Tikatasa ari kutemberi nari kuimba yechinhu. Saka mapira akapinda pakayamari yakasvika neri kuma almost $400 something. Osimende yedhura kuiwana kuti ende vanhu vakanga vari apa vanenge vari vashoma maningi vanhu vazhinji vokuenda kubocha atoizoti yake rijuraika saka vanhu vazhinji vatizaenda kujurai saka vanhu vakasaraura pakushingira ukaroshoma saka napazhinji nekuda kwemadheti okuti sabata kamunozoti pakanzi sabata redu rauya mushure mukatabva kubocha saka sabata rekutanga rasina vanhu vazhinji vazota kukakoneka bva musi wechipiri chitatu china ndipo kupinda kwaita vanhu saka basa razoita nenge rakurira washoma wanga uripo but tinotenda Mwari padiki pacho padini pakufamba but tinotenda kubatana kwaita vanhu venyajiri ndobvaita kuti musaudini kubude zvakanaka. Tinotenda mbika dzamutumwa Sydney Mirrod chakunobuda Sydney Mirrod chakunobuda ndokutendai. Tinotenda kusvika kwamambo izora nhasi asi date ratakapiwa musi wa 3 August. Asi munoziva kana vanhu mabata kubata kwakanaka pamberi paMwari kunofadza Mwari. Date takazongochinjirwa tikaza ano ndakuyako ndakusabata nemi mushure mekunga taenda kunosuma mamiriro akaita musha wedu tikawapangidza chimiro chachiri pamusha since taiswera nawo usiku nesikati nanhasi tinawo pano. Tinotenda kuti nanhasi nawo pano pamweya tinawo pano panyama uri kusvika asi pamweya tinenge tinawo saka kubata kwedu kwaikuona saka wakatirangarira ukati pasabata mairano nekubata kwedu kwatakataita naizvozvo tinotenda simba raakatipa iye kuti tikone kubata basa rake nekuti kubata basa rakanaka kuda iso raMwari kutenderwa ndiye. Kuna vazhinji vanoda kuribata ira singe kuda kuti vasati vatenderwa ndiye vasati vagona kuribata nevamwe vakatenderwa kuti varibata avasati vagona kuti varibate ngekuti iyo mwoyo yavo yakashatsindimara. Saka tinotenda munhu wakatitendera kuti tibate basa rake akagona kutirangarira akati pasabata ake tamirira kuya kumukuru chiripo panguva inokufara chete because mukuru wapedza kusvika. Tinotenda. Thank you so much. Dhokotera munofara here? Tiripo makadiwo zvenyu. Tiripo yedu risi basa pano. Basa riri pakanaka chaizvo. Naika. Ungatipore chimiro chebasa panguva ino uyezve muchitudza kuti muri kupi? Date chiti kudini? Pano tiri paNyajazz Sender kuinyanga paaposteri kwaMarange tikuwaka temberi tafura rekugachirira rapera nhasi mutumwa ari kuya nhasi takaritanga musoro wa 23 June nhasi 1 August taripedza. Zvinotendwa maningi. Zvinotendwa maningi. Saka munotasira kuti official opening ichaitwa zvarini kana kuti pacheni nemarabhama epasenda ndi muchakwanisa kuita official opening apa zvakambomira sei? Mutumwa ari kusvika manje asvika achapinda muno okata ribhoni yeofficial opening iri kuitwa nhasi. Right. Tinotenda maningi. Muridze basa strategy yedrap. Alright. Mimi pesa da kuti ndatotumwa nawo kurika yake. Pambara.